Vabereki VaLulu Vobirwa mari yese Yakabviswa na Sir Wicknell pamaroro. Hey family loves, welcome back to another episode with your girl Ashley. Guys, today ndawane rimagwaro rokupesera rokutapira pari zvino. Guys, you know what, hanzi iko kumarondera kufamu kwana Lulu vakapindurwa nematsotsi pfuti dzikarira vakabirwa 75,000. iyo inonzi iyo ingave iri part of the roller money yakabviswa naSir Chivhayo mumasvondo mairi apfuura. I'm sure vanhu vakawanda ndakakuratidzai maclips emaroro avo, ndikakuratidzai maclips emaroro avo zvekare vari kuchechi iyo yemasowe. Tarisai madzimai Lulu vairadza kufara and vakaenda kuKenya with their sisters celebrating the marriage. But now the comment section iri kuti iyo musanyeperwe, vakaenda vakanotora mari yavo bag. So in conclusion tirongoti Lulu akaroorwa mahara. Until Lulu kinda mahara. Wow, people. But before we go any further, guys, before we dig into this story, please support this channel by smashing that subscribe button. Give me a big thumbs up, and also make sure you guys turn on notification bell so that you don't miss out anything that your girl is gonna post, because I always bring you tea each reward. Okay, so yeah, maybe it's just my strategies yekuti vapiwe imwe mari naSir Wicknell. But kandi tiri kuti isusu vakabhadharirwa 300k USD, saka which means kuti vatora kota. Saka tifanonyanya chema. I'm not saying it's good, but I'm just saying kuti ingabva yaita big deal here, because hanzi pfuti dzakarira. Vamwe vari kuti aiwaka hanti makanga maisa zvinhu pa social media, everyone aiziva kuti maenda kunorora, everyone aiziva mari yamabvisa. So it was very easy for matsotsi ese, for mbavha dzese kuti dzitere kwamakaendesa mari. So ndicharamba ndichikupai ma-updates ekuti mbavha dzabatwa here kana kuti hadzina. But for now tomboti aiwa vakatora mari yavo. Then from the comment section also they were saying aiwa panguva dzino Sonya hanzi Sonya anoseka zvake. Because pakarorwa Sonya honestly hatambobvira tanzwa anything zvekuzoti mari dzakazobiwa after aita global payment what. But why now? Let me know, guys, what you think in the comment section. Are you with me or mukufungo zvimwe? Tell me, I really want to know, guys, because hi pakaipa and 75,000, guys, is not a joke. Maybe imwe yavanga vabhadhara, because ukambonza vakabhadhara 125k, imwe yavanga vabhadhara yakaenda kupi? Pamwe vangu vatoshandisa vabereki, kana vangu vashandisa aiwa tinoti zvakanaka nemakorokoto, at least vabereki vakabenefita. But yaive pai 75k. Iwewe semunhu mutema, iwe neni muZimbabwe, tarisivha mari yakawanda kudaro tinoisa pai for safety? That's another question. So tinogona kuti mbavha, but atori munhu wemufamily mavo aitoziva wavaiudza atori jealous. Oro mbavha dzacho yes, vanhu vaSir Wicknell vanogona kuvatumwa votora mari yavo, vanyazoti hakuna nepfuti pambapo. But kana zvakaitika, but hatitadzi hedu kuti aiwa Lulu wanga wakachena. Lulu was looking beautiful on her day and she enjoyed. Pakadidzwa ma-artist akasiyana and the parents, they were happy. Ma-aunties, they were happy, which is a good thing. Kana uyabiwa wedwe pakaipa. Ndiudzei zvamunofunga mucomment section. Ndiudzei zvamunofunga, because ndianakaba kwavaisa kunoviri kuendesa kubengi asimarondera muna mabhengi. At least dai akabirwa kubhengi taisa kuti aiwa vanowana refund, vanowana imwe mari. But since vaseizvozvi vatoo family yembinga, vana ambuya vatoo mambinga, vana sekuru mbinga, saka vanongowanavo imwe. Since nezuro futi Sir Wicknell vakapa Lulu mari yakawanda 50,000. aiwa tinongoti munoiwana mari. Thank you so much for watching, guys. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye, guys. I love you so much.